Soja edu, mauto edu, ave mauto enyika, kwete ebato. Varemekedzwe vachishandira nyika, kwete kushandira bato. Saka nhasi tinocherechedza tiri muno Maseke, kukosha kwakaita musoja, kukosha kwakaita mupurisa, kukosha kwakaita muCIO, kukosha kwakaita mutikiti nomusvei. MaCIO edu akakosha. Hurumende yedu tichabvisa MaCIO kuti vatevere vematongerwo enyika, votevera inonzi Economic Opportunities File, kuitira kuti vasarwisana nezvematongerwo enyika. Inenge yava opposition iZANU-PF, asi hatizosungi ZANU-PF kana kutevera kudzimba dzavo kana kuvashungurudza kana kuita kaboka kanonzi fazi kana nazi nguva iyoyo kuti tinge tichinokanganisa nemamwe matongerwo enyika. Muhurumende medu chenga wose mananga hapana risina mhodzi. President chenga wose hapana asiri wako. Kana uri mutungamiriri uri chenga wose. Saka tiri kucherechedza ukuru hwekukosha kwekuchengetedzwa kwenyika. Masoja edu achipowa mari nemusoro. Ndakataura ndikati masoja anofana kudzorerwa pakudya bhifi mumabharaki. Kwete kuti masoja anopowa machansi. Anenge asina kugwinya kuti aite basa. Masoja hafani kugara murori nemapurisa kugara murori achiita basa. Vanofana kufamba nemidziyo netransport inoonekerawo. Muchaona kuti munyika medu muno tinopfekedza mapurisa edu machemba musoro nguva nenguva. Kune dzimwe nyika hakuchina izvozvo. Kurwisanisa vanhu nevanonga vachibata basa nechipurisa. Chipurisa hakusi kuti ndini ndakubata. Chipurisa kuchengeta mambo wako anova mucitizen. Saka toda kuchinja izvozvo kuti tidzorere madefense services edu ange achiita basa rokuchengeta nyika, kudzivirira nyika kubva kune vekunze, kwete kudzivirira nyika kubva kune vatongerwo venyika verimwe bato veZANU-PF. Ava vanenge vachingova vemakwikwa, hatipokani navo, hatirwisani navo. Saka tine mucherechedzo hama dzangu wokuremekedza our defense services today. Makorokoto madefense services edu nokuchengeta nyika. Tinokuremekedzai.